musore changamira. Ndakatukwa nasekuru wangu Gailord Shara. Mushure menyaya dzavakaitirana nemurume wangu akabhadharana. Vakazouya pamba pangu vakandituka ini chitutsi chokuti kamurume kako ihure. Iwewe haugeze unonhowa dhodhi, ndosaka uri kusiya nomurume wako manje mesi nomurume wako mushanyura ada kugadzira ikangu kasaisi 10. Murume wako akanipa mombe dzemahara, anobva ambokomerera kana chipikiri kumukadzi wangu asi akanipa mombe dzemahara. Mukurwadza nokudya kwandiri kuita mari. Iwe uri kusiya nyaya yeudhodhi waunawo iwowo. Nawe chamani, antu vakandituka namaya. Zoridai. Chakaitika ndechekuti pakatangira nyaya akutuka ndina. Chakaitika ndechekuti ndaitaura nemurume waamai angu. Saka mukutaura kwataita taiwirirana. Amai avo vakabva vabva kumba kwavo tasiri pamba pavo takatosangana parodhi. Saka takasangana nemurume uyu ndobva ndamubvunza ndikamubvunza. Waisingatomboenderana nenyaya yavari kutaura. Saka amai avo vakabva vazhinji bhozi ndandambobvunza amai avo kuti avhura mombe dzenyu makuseni ndiani. Ndasungirwa mombe yangu padanga apa yasura akasungirwa pamatanga. Amai avo vakati hamene zvawakapindura ndakangoramba ichingoenda kwandeienda. Saka amai avo vakabva vachipopota uko. Muri kuti kudii ndiwasungirira mombe yoyo. Aiwa vazouya. Iwewe hauna kuzviziva zvavaitawo. Zvanditevera. Zvavaitawo. Usasanganise nyaya. Hauna kuzwa zvavaitaura enda mberi nyaya. Zvandisina kunzwa ndezvekuti ndakatanga kuvabvunza murume wasati auya. Ndichitodarika nerodhi ndakabvunza murume wangu wangu akamira naye kuti kuasungirira mombe yangu ndianiko. Vati handisi kuzviziva. Saka amai ava vakabva vandibvunza bapisi muri kuti ndobva ndati ndikubvunza munhu asungirira mombe yangu. Amai anazoteerera zvavaitaura ndobva ndaenda kwandeienda. Ndakudzoka ndobva ndakasangana nemurume wavo. Ndichimubvunza nyaya yekusungirwa kwemombe. Saka murume wavo amai ava vakabva vabva kumba kwavo. Handambosangana papaperodhi. Murume amai vakabva vabva kumba kwavo vachipopota. Uri kudei wajaira kuda zvinhu zvemahara. Nekamukadzi kako kakahuri. Uri kudei ndiwaitoisungirira mombe haisi yako. Ndobva ndati zvamukuti mombe haisi yangu ndiani? Ani ndiye mai Makiwa. Ndakati honge inini ndiri kushandira mai Makiwa. Ko mombe iyi ikanzi yapara mhosva. Mhosva anobatwa nemhosva ndiani? Havana kupindura hanzi haisi zvako wakabva kumusha mandaro yenyu kuda uya uzotengesa kamukadzi kako kuno. Ndikamukadzi kako kakahuri. Ndobva ndati koimi kuti mudzimai wangu ihure pakudii? Nziye akadana nemurume wavo ndikati imimi kuti mudzimai wangu ihure ko murume wenyu haasi hure. Ndipo wakati yese mahuri ndikati manje hazviitwe zvokuti munobhiga murume wenyu muchiti ihure. Zvikanzi ndikamukadzi kako kahure akanosira kachinjanisa hembe 1 tsvina yakagara kanayo. Ndobva ndati imimi ndati mukadzi wangu akizi anogara netsvina. Ava ndokuvabvunza murume wangu anga akamira naye. Ava vakazongodairirawo vachindibvunzawo. Murume wanga murume wavo ndakazobvunza futi murume wavo. Ndaibvunza murume wanga ari pamba pavo aitobva kumasura. Kwete. Akabvunza inini. Muona wakabvunza amai avo kuti asungirira mombe yangu pane ndiani? Musori mangu. Ndakabvunza murume. Wacho auya manje. Ndipo wakazotanga kutaura naye handiti. Ndakabvunza murume anzi baba Lashuka. Seungakunzeka kuti hauna kubvunza amai avo. Amai vakadairira. Murume wakabvunza anonzani? Anonzi tichaona mauruki. Wanoti unonyepa. Murume wakabvunza anonzani? Anzi baba Lashuka tichaona mauruki. Ya ndisingazoziva kuti anokwanisa here kuzobvuma iye asi ndikati auye chokwadi murume wavo ndakazomubvunza futi. Saka iwewe amai avo kuti here iwe vakangodaira nyaya yesiri yako. Amai avo ndakabvunza murume kuti angari pamba pavo kuti asungirira mombe yangu ndiani. Saka amai avo vakazoti mukuti kudii nhai baba Pisi? Ndikati ndikubvunza munhu asungirira mombe yangu. Saka amai avo hamene zvavakazotaura ndakaramba chingoenda chiri kwandeienda. Pandakazodzoka ndipo pandakazosangana nemurume wavo. Murume wavo ndiwakandikanyatsa kubvunza. Wakabvunza kune murume anga ari pamba paamai avo pakuti uzofamba wanga wadziwana. Anga atondipindura ati handisi kuziva ndikutobva kumasura. Ndobva ndati alright. Saka baba amai vangu vari mumba vakazvinzwa baba vachitaura neni vari kurodhi ndiri kurodhi. Amai vangu ndopavakabuda mumba vakabvunza kuti muri kuti udii nhai baba Pisi? Ndikati handikubvunza munhu asungirira mombe yangu pamatanga.
ndozvandikabvunzei. Saka amai arunyepa kutaura chokwadi amai vari kukuvengerei kuti mombe wakatora mombe dzako. vari kutiwo amai ava vakati uchadzidya nemusiridziro mombe idzodzo. Saka kureva kuti nhasi vauya kuno kuti vataura kuti wakandituka kuti watore mombe 54 dzatakakupadzisa nenyaya yekuti watuka tokataisa judgment yekuti iwe utorwa mombe 4 ndizvo zvakufungidzira izvozvo. Amai avangakwire dare ndoda kupfidzisa mambo ndikaudza kuti inini handigeze ndonhuwa tsvina mambo achatora mombe dzisi 4 idzo dzodzoka kwauri pfungwa wako ndozvaungakwire dare izvozvo maonero ako kuona amai aya. Taura chokwadi changamire regai ndikuonesei dai chinzi munosvika munharaunda matinogara nemamakirwo andoitwa nevanhu inini nekuda kwenyaya yatatangira pamurume nyaya yemurume wavo chaiko. Ndandimbotaura nyaya yespikiri muona zvatikatanga kutaura ipapo amai ava pandikatoona kuti amai ava kutotaura rafuka ndabva ndatanga kutofamba ndichitoenda. Wakaita dare sabhuku iri after that waona kuti amai ava zvoti kunetsana sabhuku ndikufungidzira kuti sabhuku akapadhuza ngonotipa wakaenda dare sabhuku iri mangwana yacho ndopakauya mupurisi wasabhuku wakaendera sei usina kuenda. Mudzimai wangu ndakaenda mudzimai wangu akarwara. Sei usina kuenda. Ndaenda kuchipatara nemudzimai. Airwara ndiani? Mudzimai wangu. Kasongo daidzwa nesina sabhuku. Imi. Imi. Sabhuku ndikukumbira kuti adzimai wangu arwara. Ndakatanga ndatiudza mupurisa akauya kuzondisunga. Mupurisa bva tichienda udza sabhuku vanena vandaudza. Sabhuku. Vanhu vese vakakumaka. Chokwadi. Chimirai muchinzwa manje ipapo. Pasabhuku apo. Ndisingadi kukunyeperai changamira. Chimirai nchikudzei pasabhuku apo. Taura. Pamusoro idari. Sabhuku ava tichangobva kutongwa kuno. Sabhuku ndakasangana nawo pamashopu nenzi pakashangura. Sabhuku andobva nditi shamwari kubva pakaitika nyaya dzei auchada kuuya uzondione ndikati sabhuku ndiri kuuya pari zvinhu zvakandidzvanya zvanzi alright. Saka ivo vaikwidza rodhi vaenda nayo kumba kwavo ndorodhi andaizodzokera nayo kumba ndandine bhaiki ranga naro. Dzokeredza futi wati ndakasangana nasabhuku panonzi pakashangura. Wobva wanditi iwo kushamwari kubva pakaitika nyaya dzidzi auchada kuuya kumba kuzondiona here. Ndikati sabhuku zvinhu zvakandidzvanya mazuva ano. Wakadzanywa nei? Mabasa. Rei. Ndina mabasa emugadheni chichi nezvakawanda wanda. Unoshandirani? Ndoshandira Makiwa. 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 Saka ndiye akakuti usaendera. Siri. Kosha yakutadza. Bozi ndinofunza kuti mutungamiriri wako ndi sabhuku. Kana munhu akukwidza nyaya enda kuna sabhuku. Ungaite business kutadza kunonzwa sabhuku achitaura kana chikuyananisai. Ungatadza kuita business kudai. Changamire nemamiriro angakaita zvinhu ndaifunga pamwe sabhuku vachanditiwo pamwe handishuya mudzimai wako auye kuno kundimuone zvaati. Bozi anga kusatombokwanisa. Ugadheni waiendera mukadzi wakachirwara. Aiwa ipapo ndaiti kuita zvigadheni. Kasi wanditi nini mabasa angakandowanda ndegadheni. Chokwadi. Ndozvataura. Mudzimai wangu basa rangu ndokuteerera. Rangu ndokuteerera. Wati basa ranga rakawandisa. Nebasa emugadheni. Chokwadi. Ukaregedza here kuenda kugadheni mukadzi wakachirwara. Mukadzi uyu akatsva nemafuta zvake. Ndati. Haana kumboita mazuva ari mumba. Ndikushandisa statement yautaura. Iwe pamwe yakutadza kuzozva mutaura zvanzi zvairwara mukadzi wako. Wakatadza here kuenda kugadheni. Mukadzi wako akinga achirwara. Wakaita mazuva mangani usingaende kugadheni pamusana pokuti mukadzi wako airwara. Akatongoti musi wakarwara iwo ndomusi mangwana achinichimuka nichienda kuchipatara. Uchienda kuchipatara. Kasi pakwasangana sabhuku that is after mukadzi wako arwara nditi. Ndizvozvo. Akakubvunza mbunzo wakati aiwa pakandibvunza kuti panyaya idzi dzekunokwidza mukadzi wangu akasati arwara chachangobva kunokipa. Alright. Mabasa wandipindura kuti mabasa angakandowandira mugadheni. Chokwadi. Ndizvozvo. Angakawanda papi? Before or after? Apa mapinduro andaita Changamire ndikudze chokwadi. Singapedze nguva hapana munhu anotambira mhosva ka separate sides. Tinoda kuti urespect vanhu ava. Ndiri kuzviziva kuti sei ari kuzvidza dare rasabhuku. Sei ari kuzvidza dare rasabhuku. Tusana mbudzi unoshandira. Tinoda kuti tive vanhu vatiri mucommunity. Rakamisire mbudzi dzake nhatu dzinobva musi 1 December. Tinoda vanhu vanorespekta vanhu. Wakauya kudare kuno kuti vakutambira zvakanaka. Uri kufunga kuti wewe wazokura nekuti wakura stereki nekuti waitirwa judgment yaenda in your favor. Zvakanga zvakaringana newe nekuti zvakanga zviripo ndozi nyaya yakanga iripo. Pane zvinhu zvakaringana newe ndikukutora mbudzi 3 ndinoda kuona simba rano uchida kuexaggerate riri kuseruka harina rinopfuura ramambo nekuti runzvuru mangu. Chokwadi Changamire. Musiremswa 1 December. Tamisi yakuri.
ndikufunza kuti hapana mhosva dzakuripika takavhara dare muisire next week musesande anzori dare ndigeri fumbiro ipapo tinoda ati munhu anozvidza vamwe chokwadi eji yako here mudatari tendeuka eji yako here mubaba akana kwamaya avasi kasi kugara mucommunity mune vanhu chokwadi ngatisiye gepi rekukudzana hatisi mhuka isusu kana baba ndinotowaremekedza ndinowatya zvimwe zvisingaiti but ndosaka makanzwa inini inango pandikavabatana handina kana mbowarova kana kuwatuka kana kuvati iwe upenyu wechivanhu tokundwa neufu ufu ndo yamunoti chi chonzi chi hachidye chinosema hachidye zvakaora zvega hachitora mukadzi womumwe unozviziva here ndo chinhu chiri smart toda kurarama muenvironment yakadaro chinoremekedza vakuru vacho hakuna baba vanoenda kunovhima kana vakura chinoenda kunovhima ndicho tembo choepa vabereki vacho chinoisa respect chinoziva chinhu chonzi family zvine wauziva muisi akaramba akagara apa ndomisa mombepo endovhuma ndinoda kuti ubhadhara kuti next week ukaramba izvozvo ndikufunza ndokuchinjira futi toda kusiya gepi rokuwirirana nevanhu enda nosaina ubva ubvisa chitrauzi rangu ndikunyadzise muna kamufanako changamire mwana wangu mwana wenyu ndini Zapo Zapo ari kutora nyembe yomurungu wake kuita sandaziya ndikamufonera pamwe chete ndaziya ndisandamubvunza ndikamuti wemakiwa urikushandiswa zita rako nopasipo ndikamufana ndiendatezi ndikamufana ikaka nakuya kuzondiona kamufana ayo mfana usadaro ndikomishina anditi inini kana ndiri great chairman asi komishina ndomurespekta mwana wangu munomutonga ndomutonga uya akutora nyembe yakomishina mani kuita yake ndosaka ndamisa mbuzi nhatu kuti adzikame okadzana mufana unogara zvakanaka munopuwa musesande akasauya chete vakumana yero basa tikamupa mombe dziriko ana undipa mombe akanipa mombe 1 akanzi end of iyo mombe 1 akazochinjera yakudanga kwakaita dongi kuti anomupa mombe iyo usashoreso sangamiri makanditi end of August izvi tumuna wavapuwa chii ndakapira mombe 1 saka chii ichocho ikasi sanda chikumbiro kwa wanondipa mombe ndo ndatengesa mwana mali wakuda kuti nditi wakuda kuti ndidaidza vabereki mazoona zvaari ndo zvaari musociety sumuka ubve papa sesa ndochikwana ukasauya tikukutera kuma ayo itako iwe itira ipapa ndo zvaari kuda anobvunza ndopaapfekera here ikamufana iwewe kamufanayo kadhurani efana uri dhuraniwe